Wakaenda pana Nicolas Zakaria Masi baba vatambu Zimbabwe Isho wali awu ndo vanhu ka hauna imwe unongoti paimwe woenda hapo hauna manje Zakaria senior lecturer Nicolas Zakaria and Kiyama boys is also abadarike ipapa aporba badara 5 months kita modewa Chipisa sutu anitwa visa mali. Kora ni masuzo kupa zakada iso.
suti yenenge iri kupuwa matsotsi ndosaka ndakaudza muupenyu hwangu handifenera sunga tai nekuda kwei sunga tai chibharanzi pakuita sei apa warembedza kuorembedza handisunga tai kunoku wakarembedza uku unenge warembedza kuchake taura aipa usataura zvausinga chandoda kutenga chinhwani ndoda kuyambira uri kwamafutu bridge kuti kana uri mukadzi kana musikana wakapfeka dress kana skin tight wakapfeka dress kana usina skin tight mukati vanhu ari pasi vakangosimudza musoro nyatsaoniro ndiro bridge panotangira saka make sure kuti wakapfeka pane rimwe randatoona sanje rau Sasa